Successor wa Army General Philip Valerio Sevanda tazomuona muri yeZimbabwe tauya takabata nyaya hombe iri kuitika munyika yeZimbabwe sezvo muri kuziva kuti tasara nemazuva mashoma kuti tinge tichiona umwe Army General wemauto enyika yeZimbabwe achiiswa pachigaro vachiita hand over and take over basa munyika yeZimbabwe. Zviri kunzi izvoni President Emmerson Dambudzo Mnangagwa has retired the commander of the Zimbabwe Defense Forces General Philip Valerio Sevanda and appointed Lieutenant General Emmanuel Matutu as his successor. Muri Zimbabwe ndizvo zvinhu zviri kubuda, news dzatiri kufamba nadzo ndizvo zvadziri kutaura izvozvo. Zviri kunzi izvoni vaMatutu vakambo appointiwa kumashure uko mugore ra2021 November. Zviri kunzi ndo pavakaona rengi yavainayo yeu Lieutenant General, ndiwo matauro azviri kuitwa. Asi zviri kunzi muri yeZimbabwe musashamisike nemachanges aripo izvozvi ari kuitika aya. Zviri kunzi zvirimo mubumbiro remutemo, zviri kunzi zvirimo muDefense Act zvavari kuita izvozvo, nekuti muri yeZimbabwe yange ichishamisika kuti ko chii chakuitika sezvo paine makakatanwa ariko mafaction arimo muZANU-PF. Vamwe vari kufungidzira kuti maybe kuchinjwa kuri kuitwa maArmy Generals nemamwe maGeneral aya zvinogona zvine chekuita nenyaya yekuprepare 2030. Ndiwo mafungiro ari kuitwa nevamwe, asi ivo vari kutaura kuti zvinhu izvi zvitorimo muDefense Act, vari kushandisa according Defense Act, bumbiro remutemo remauto. Ndiwo mataurirwo azviri kuitwa pano nemutauriri. Kuritaya kwaArmy General PV Sevanda, vamwe vari kunyunyuta vachitaura kuti dai President Emmerson Dambudzo Mnangagwa ivo pachavo varitaya. Mashoko mamwe ari kubva kuvanhu nekuti vari kutarisa zvekare pana ava sports minister vanonzi Sanyatwe. Makore aSanyatwe anga asati asvika paage yekuti anga achinoritaya, asi akanoritayiswa. Naizvozvo zviri kuratidza kuti zvine chekuita ne2030 agenda pakupromotwa nekudhimotwa kwevamwe vanhu mumilitary. Muri yeZimbabwe mamwe mashoko ari kutaurwa kuti pamadevelopments aitika ekuti PV Sevanda vanova vari Army General kuritaya kwavo, zviri kunzi Matutu ndiye ari kuita successor, ari kuzonoita Army General. Kwozouya kune umwe ari kutsiva nzvimbo yaGeneral Matutu anonzi Asha Walter Tafumanei ndiGeneral avo vari kubva vanobva paMajor General vachienda paLieutenant General. Ndo mataurirwo azviri kuitwa. Muri yeZimbabwe ndiyo nyaya yange tauya takabata kuti munhu wese ari pano azive. Tinokukurudzira kuti kana uri mutsvagara wasubscribe wotena notification bell kuitira patinoposta paya uve uri wekutanga kuona mavideos, uve uri wekutanga kuona nyaya dziri pano. Tinokutendai chose nekuteerera kwakanaka kwamunoita pano paTV yenyu.